Nasi vana handina kana pekubata kana kuti ndizive kuti kumba tiri kuenda sei handisi kuziva handikumbira yes ngativaomberei maoko volunteer imi muchisunungurai karibhoni katinako akaka good right chimira ipapo ndokumbirani ndokumbira mama vane dhuku imimi kune vamwe vataura kuti aiwa ndinoita bedding asi kune umwe anototaura kuti inoti inini handina idea yacho ndikuda kutobatsirwa hanti kuna mama vati vanogadzira mafriziti vari kupi tinoda kutobatsirwa maistone kuti how do we go about this hanti ndezvekubatsirana nekusimudzirana hanti makastoma emuharare haafe akapera madzimai hatimapedze nekuwanda kwedu tikati kualex park kune mafriziti edu kuvainona kune mafriziti edu kuavondale kune mafriziti edu kubelgravia munhu wese owana kurarama saka mudziyo wedu unenge uchigara panapa paheadquarters asi tiri kuda kuwirirana semadzimai kuti mudziyo wedu uyu tinoushandisa sei hanti mukunzwisisa kuti tinenge tichitora matens zvakaita sei tinowirirana zvakaita chi zvakaita sei hanti yeah I think angatimbofarira idea iyi hama dzangu kune mama vataura kuti inini January disease handitomboiziva ndozvatoda kuva handizvi zvakusvika panguva yeChristmas zvokusvika panguva yemaschool fees inguva yekurima zvakare hatinoda kuti munhu abva aita stuck asi handinotaura kuti mudzimai akagara newe ishamwari yako hatisi kuda kuti tawana mudziyo wedu tabatsirwa nemudziyo wakutokonzera kuti tisawirirane pachedu tatotanga bongozozo pakati pedu aiwa madzimai woye right saka tokwanisa kugara edu pasi I think tane zvinhu 2 tane zvinhu 2 zvirimo mupfungwa dzedu semadzimai Be the Change. Tina idea yemukando, tina idea yekugadzira mafriziti nedovi anti zvakwatiri manje kuti toita sei madzimai toronga toita sei handisi kuda kukuudzai inini nokuti munozoti ndifadzaiwo ndovakaronga zvisingashandi toita sei. One of the ideas that we can run with ndeyekuti handitese tiri kubva kuma-different sections tabva taona vainona iripo bond iripo avondale iripo domboshawa iripo alexandra park iripo chii nakangana Mount Pleasant Pendennis iripo avondale iripo lomagundi iripo tototanga masection edu ndo imwe pfungwa hanti section yega yega yoita kana kuti chair lady yoita secretary yoita treasurer hanti zvakanaka here tabva pakudaro topota tichiti aiwa towirirana kuti zuva kana kuti Monday ndevha inona vanouya vachikuya vachiita zvavanoita vosiya vaklina mushina wavo. Tuesday toti ani toti Avondale ndizvo here Wednesday tichidaro tokwanisa kudaro hanti maybe chimwe chatingade kungoita for organizational purposes handitati todaita zvinhu zvakanyatsokurongeka hanti asoda zvinhu zvekuti munhu anozoti aiwa takati aiwa tina kuti zvinhu zvakanyatsokurongeka pamwe pakati pedu tokwanisa kusarudza one watinoti ndiye chelady wedu anozocoordinata mese kana kuti tese pakanaka here simudzai maoko mundudze pfungwa dzenyu kuti ndizvo here kana kuti pane mamwe maitiro atingaite toita sei. Toita chair lady here toita anonzi overall toita one ari overall anozocoordinata chair lady wekuvainona anozocoordinata nechair lady wekuavondale anozocoordinata
zvinoite mama kuti kudare takuda kuitiswa chimugabe chatakaparadza cheche aiwa kana tichiwirirana it's okay saka ndiani anokwanisa tofanira kutanga tatsvaga sekretari nokuti toda munhu anotinyorera zvatikuwirirana handiti kuwirirana kana pane munhu achikuwirirana pane chandinenge ndataura akasimudza maoko upokane izvezvi ukasapokana nazvo izvezvi chingotongogara wabva waita sei right munyori toisa ani secretary general wewomen's league anenge ane mabhuku edu ndiye watinotarisa kuti mareports ekumasections ese ndiye anenge achipiwa munhu anogona kunyora munhu anogona kutaura nevanhu munhu akarongeka hatizodi tumapepa twakawanda 100 maini yakudya vaidi mama mati mbuya watani Rexon munoda here hanzi vari panapa ndo zvekuti zvinoita easy pakumonita muchichaira henyu muchiona kuti vanhu havasi kuba mudziyo here maparts I don't know, huh? Yeah. Saka overall secretary general wedu ndi ndomboziva kuti mai Rexon Garnet. Alright, saka tokutichi toti mai ngatingoti mai Tino vanogara pano. Is it okay? Hapana ngakanganwe kuti mai Tino anti. Right, saka mai Tino ndova secretary general vedu. Mai Tino imimi tikuda kuti munopiwa nanyasha paanouya kana kuti Jessica munomuziya counterbook renyu. Mopota muchinyora zvinhu zvenyu zvese muchinyora hatisi kuda zviri complicated tikuda kuti next time patinosangana kungovhurirana mabhuku kuti ko Fadzai uya asachabhadhara ripi anogara kupi address hapana munhu watinopa chinhu tisina address hantika right saka chibvai matotanga kunyora zvimwe zvatoda kuwirirana overall cheerlady wedu toisa ani Louis. Yes. Okay. Nyakudya. Toisa mai nyakudya pa overall here. Kana kuti toti munhu azvivolontier ega. Unogona kutaura munhu wekuti anenge atone mahours ari strict kubasa handiti muri kunzwisisa anenge achigona hongu but mahours ngatimbonzwai kwavari manyakudya uya henyu patinokuonai Tamsarai madzimai inini hangu kuti kudhonza vamwe vanhu vakawandisisa pandee ndiri pamaoffice ndokwanisa but kundipa basa rekuno kutown handikwanisi but kana kuri kwedu kwaudombosha pandee ndiri off tinotsvagana tinouya takawanda nekuti ndiri pamamwe masaturdays ndinonziuya kubasa asi ndine munin'ina wangu anogona kuzviita asingaende kubasa anogona kunyora anogona kuita zvese handisi kuti muchuzei but ndiri kuitira kuti kuside kwedu kuti isusu tiwande kunokuka tinenge tatsvagawo kumwe kumasaidi isn't saka mai nyakudya kuti kakuitai chief mobilizing officer wemadzimai kwete chi yeah I think tingawira nepa
kuitira kuti dzimwe nguva maweekend amunenge muri free aya kubond for example kana tichiona kuti aiwa kubond tine vanhu 5 kudombosva kune church tombouya toungana semadzimai kuti handei door to door tichinotsvaga madzimai ekuti vauye chi pachirongwa chedu handi nokuti madzimai akawanda mari inowanda mavhotsi anowanda shamwari dzinowanda zvese zvinongoita sei zvinowanda right saka tovaita head of mobilization even kana muri busy munogona kubatsirana nemacheerleaders kuti tadii kudai toronga zuva rekuti tiri free tobuda tofamba toenda tononzwa kuti zvakamira sei hati thank you so much manyakudya maita basa manyakudya right saka toda kunzwa kuti cheerleader toisani pana anokwanisa kuvolontieri kuti inini hangu kana kuti vanhu 3 toona pane vanhu ivavo toona kuti harinani ndiani ndoziva madzimai akangwarira ino woye right Saturday neSunday tinenge chida munhu anenge ari pamawhatsapp anokwanisa mukadzi anokwanisa kuumbiridza kuri kunzi vanhu vanetsana handei kuna cheerleader tononzwa munhu anovaka munhu apa panenge pamuka ndazvinzwa mama ne aiwa ndiri kuda kunzwa zita renyu mama sori mai chinyoka saka that's number 1 candidate manyorere mai tino mai saka mai chinyoka second volunteer ndiripo full time but ndomboti budewo zvangu zvokuenda kumabhodha kuti 2-3 days but kana pane something ndiripo munenge muchinohodhere kumabhodha tiwanze mabhinda uko munogona kugarisana nevamwe zvakanaka muraini here I'm joking. Right, saka toti na Caroline Magari. Sis Caroline. Saka izvi zvina maitino Sis Caroline. Monday up to Friday then bus, Saturday Sunday then Saturday and Sunday muri free. Okay. Saka pamadzimai a 3 choice ani. Toisa ani. Caroline. Yes. Alright. Saka kana tichiti munhu ndicheerleader anti munhu anotungamira maprojects emadzimai women's league any project whether iyo yema machine whether ishandu whether inonzi mukando whether health yatamboita whether whatever project kana chida kudzidzisana kubika ndiye munhu anenge achispearheada kuti maprojects zvekunongapera 1 month tisina kusangana semadzimai hamuye kuna Fadzai tinoenda kuna cheerleader wedu neniwo ndinenge ndakatomira kunzwa kuti madzimai ari kuti chii handi muri kunzwisisa ndiye anenge achitaura kuti kwakati kuAvondale West kwakadzikira vanhu handei timbonofambira kana kuti kuKensington kuBelgravia kuGunhill kwakadii kana kuti ezvinezvi madzimai tambotaura nemadzimai kwakati tiri kufunga chakati ndiye anenge achilieza nemachairpersons kuti saka madzimai mukando wenyu wapapi mapepe enyu aripi zvakamira sei chimwe chatinokwanisa kuita ndechekuti tinomboisa vanhu tombovaisa kwe1 month tichiona kuti ivo vari kuzvifarira performance yakamira sei zvinhu zviri kunakidza here yes mama chinonetsa dzimwe nguva zvakanaka kuti munhu anenge asiri pabasa asi munhu ari pabasa
haazoshayi mari yekusenda mawhatsapp. Handiti mukunzwisisa. Saka munenge makuenzanisa manje. Yes. Ndochimwe chataura hanzi hakuna watinoti hasi pabasi. Especially from today, hapana wachida kunzwa unzi anoswera akarara achiona mamuvha ataurwa nagogo ayo. Aiwa. Yes. Okay. Hanzi mabasa anosiyana. Kune umwe munhu wekuti anombowana mukana wekumbofema. Kozoita mumwe munhu anenge akagarwa bhamba. Yeah. So, yes. Zvinhu zvatatanga zvinhu zvinotoda kuzvipira because munhu uyu achafambira vanhu vese. Hapana pangamboshanda foni chete usingazivi kuti vanhu vacho vari kuti kana zvazve pafoni ndozvezvatakunyepa kuti tine vanhu vacho musina kuvaita sei. Musi wakunoti dombosha iri kuuya kunogona kuuya inini ndiri wani. Ndosara ndichikuya dori rangu apa nemapurutani. Saka cheye anofanira kunge achitoziva kuti kudombosha kune vanhu vangani, kwakati kune vanhu vangani, kwakati kune vanhu vangani. Chipo chekutoti ritoriwo basa rega rakatozvimiririra. Right. Ndine pfungwa yandinayo. Madzimai atataura uyai kumberi. Caroline, Maitino, Maichinyoka, not Mainya Kuchka. Oh yeah, Mainya Kuchka ndo mobilizing. Na kona kuchembera. Kuchembera ngaridzeo. Beauty chibesa. Right. Koti kamboti ndo interim committee yedu. Murikona munhu kana atozvipira kazvaita Maichinyoka, munhu anenge ane chido. Handiti muri kunzwisisa? Munhu anenge atoratidza chido zvaita Sis Beauty. Mainyakudya tatoona kuti chipo chekuunganidza vanhu. Asi munhu wese kanokwanisa kuti gogogoi. Tine zvipo zvakasiyana, saka kana tatoidentify talent yemunhu ngatimuise munhu iye pabasa rake. Vataura kuti zvimwe munogona kundinetsa asi pakuunganidza vanhu I can do that. Saka toisa Mai Nyakudya pamobilizing. Maitino chatavadira ndechekuti vari pano. Sister Nyasha vanombotibatsira futi nemobilizing, vanoshanda zvakare naMaitino. Hatizonetse kana nekuti availability havazonyeperwa kunzi kwauya vanhu vakati, vanenge vachitoona vega. Mabhuku avo anenge achitokwanisa kugarisa muoffice. Tinotova padesk ravo rewomen's ratinotoziva kuti secretary general wedu wewomen's anenge aripo. Anti right. Treasure. Saka pane madzimai atikuona apa. Pachabuda one chair lady. Secretary General tinawo. Parikuda treasurer, parikuda deputy chair lady. Handiti mukunzwisisa. Vanotokwana kutongonongedza kuti uyu tiri kumira pakati. Ndizvo ndikugona here kutaura madzimai. Saka kutongoona ezvinezvi taisa Maitino pakunyora, Manyakudya pakuningirina, pakumobilize. Anoda kubata mari. Caroline atarisa pasi. Adio. Maichinyoka. Right. Kuna democracy yetu. Munataura. Chisama. Right. Apana chakaibva pana. Zvese murikuona madzimai aifari apa. Zvigaro zvese izvi. Don't worry. Saka koti kadai. Rudangopa suggestion.
kana ndapa suggestion munogona kuti hongu kana kuti ngatichinjei apa koti kati Caroline chairlady, Maichinyoka deputy chairlady, toisa Sisi Beauty pa treasurer, toisa Maitino pa secretary general, toisa Manya Kuchka pa mobilizing. Ndizvere madzimai, ndizvere. Mama vapi? ndoshanda panumber 3 Kia Soul kuborodeo asi ndinogara ku10 watt zvaraseva ku10 watt Okay. All right. Gatinze, yes. Mirai, matondiendera pamberi. Avaka ndove kuti overall. Handi munoziva zvinongoitika kuchechi yezvera. Pane komiti yepachechi kuzoita masection leaders. Section yega inenge itone mukuru wayo. Inenge itona secretary, inenge itona treasury. Handi mukunzwisisa. Asi vatinoti overall ndo vanenge vachicoordinata kwese. Tikangoti women's league yedu yakafaka. Kuti ungoti Caroline haufa. Caroline rongeka. Kuti tidi kunzwa kuti mari yedu yakamira sei. Kuti ungoenda kuna Maitino haufa. Beauty mune mari muhomwe. Hatisi kuda kunzwa gava. Sikuda munhu kunonzwira sei kukakama. Tida kuudzwa kunzi kune $1,010.50 as of 2 December. Handiti mukunzwisisa. Whether iri kuchengetwa muequal cash, whether tazovhura bhuku, whether tazoti iri mucash kana pane imwe iri mucash. Hatisi kuda munhu anoita sei anokakama. Hanti Maichinyoka kutongoshanda pamwe hanzi vanonzi chii kumasoya hanzi ati madzima zvikanzi women's league yakangofafaka kutongoenda kuna Maichisamba. Hanti ndo vanenge vachibatsirana nevamwe vachidrive maprojects, maideas. Hanti vataura kuti vakaita mukando how many years? 3 years. Saka handidi kunetsekana kuti mukando uri kufamba sei mumasections. Munhu ane 3 years experience haanga tongotinetsa munhu yeye. Mukando unochongofamba chandozombozwa musista Fadzai tirovere maagreements madzimai asaini. Tozokolekta muswari. Madzimai atotanga kumhanya nebasa. Christmas ino titofunga bhimbauko rako kuti uri kutengei. Kuti ugozotengesa Christmas ndo nguva yakaye kuti vanhu vanenge vane mabonus, vanenge vane kaextra. Nekamwoyo wekutenga. Whether ihuku dzako uri kumeka sure kuti by kuma 20 December huku dzangu dzakura. Hati right. Pakanaka kamadzimai. Namadzimai chokuda kuvapa until end of January. Hanti end of January ndo pachazoti hongu takasarudza mushe kana kuti pana Chinyoka apapa. Kana kuti Sister Beauty vakazoti vhara $200 yedu. Hanti mukunzwisisa ka zvakanaka here madzimai. Madzimai woye! Right, anga timboombera interim committee yedu. Right. Gare yenyu ipapo torai macheni mugare. Takuda kuenda section by section. Antika, yatingotanga ine machair ladies. Vainona ndoda kuziya kutanga kuti manga muine chair lady wamanga masarudza here anombo coordinator. Hello everyone. So we are at the Shanduko Businesswomen's Training, and they have now gone into their committee sections where they're choosing their chairpersons for the various areas and the various cells. Good turnout. I think about 150 women came today
It's been very well attended. We had Dr. Diamond came and gave him a good talk on women's health issues. They've unveiled the 2 machines to make freezers and to make dovi, which is going to be marketed under the Be The Change brand. So the women will manufacture it, and then we'll make sure we market it to you, the rest of the world, in the diaspora. So if you buy their produce, you'll be helping the women of Mount Pleasant constituency be empowered. Yes. All right, okay. We also have a children's area, because Be The Change is a community campaign, so all the children are allowed to come with their mothers at these events. So it's been a good day. Really proud of the women that have come through, proud of the machines that the team has put together, the freezer machines and the dovi machines. And we're gonna, I'm a marketer by profession, and a lot of us in the team are. We're gonna make sure that we get these produce to you. We've got our horticultural guys as well who are doing domacies, they're doing cucumbers and so forth. So we are going to be making sure that you guys can access that produce quickly and freshly from the constituents. These are all people who are working on the ground, and we'll make sure that we can sell on their behalf, and you guys can witness some growth, some proper growth from people who are putting in their money and their work. So I didn't want to put you through the rigmarole of watching them select every single committee member from every team. But by the end of today, we'll have Ward 17, Ward 7, split up in Alex Park, Strathaven. All the wards will have their women's committee. The youth committees were set up sometime earlier, 4 weeks ago. So the youth committees are already running. We've got our security committees already running. We've got the business community already running. And the men's team is already running as well. So the women's league was the last one, and they're coming today, and they've done a great job. We've got the youth day is on the 16th of December. That's when the youth are putting together their first big rally, and that's going to be awesome because we've got some really vibrant young people. Strathaven is excellent. Ward 7 is vibrant. Alex Park, Mount Pleasant, the kids from Gun Hill. We've got a great youth league. They're gonna be having a lot of fun. We've got hip hop competitions, dance competitions. We've got a lot of stuff about arts. We've got the fine arts guys coming. This is gonna be awesome. So I'll keep you guys informed about that. Check out Fadzai's page, Fadzai Mahere 2018. Like the page. Donate to Fadzai's campaign. Every cent you put to the campaign will go directly into these kind of initiatives. We want to knock ZANU out of Mount Pleasant. Please, we have to get Pasadi and his big cars and showing off and horridness out of Mount Pleasant for good, and make this a self-sustainable, vibrant community that gets together. Yesterday we did the Bare Fruits campaign, where we planted fruit trees all over Mount Pleasant. We're going to be doing that every week. So every week new fruit trees are going to be going out all over Mount Pleasant, so people can eat, pick, sell, whatever. Because we want people to go in public places where people are welcome to pick the fruit. So check out the Yellow Manifesto, Fadzai Mahere 2018. That's on Facebook. You can check out Fadzai Mahere, and you can download the Yellow Manifesto. You'll find out there how to donate to the campaign. It's very easy. Very accountable team as well. So there's spreadsheets that are put up with all your donations, where your money's gone, etc., etc. So I thought I'll give you guys a look into the Women's League meeting. Awesome meeting. I think we've had a great day. So thank you very much, guys, for joining us. I'll flip my camera back. I got 2%. When it dies, it dies. Hopefully I'll see you guys when I come back. Don't worry about numbers. Antitina mobilizer with you. Kutango haya manya kujga muswa tinobuda tinongana tese kana tichi mobilizer ka. We can have a day ukuthi nasika tukura ku booster section yependemis. Tongana pana patoyenda dot takamwanda tine ma yellow edu tinonganidza vanhu. Kana chona ku avonde kuda boost kutongono tanga tichikodaro hanzi madzimai. Good saka ngati say pendemis. Toisa aniche. Vanhu vakawanda. Hey Dudu. What's up? How are you feeling? I'm feeling great. This is awesome. Great work being done here by Fadzai. Awesome, huh? Yeah, awesome. So yeah, I think they've done a pretty democratic process here. Yeah? Interim committee, we'll see how it turns out. Yeah, we see how it turns out. And it seems like people are eager to work, people are volunteering, and people are really keen to see the Be The Change team growing and making an impact in the constituency. Wonderful.
vanowanda ndo last time yatikukupa mukana Mr. Jack uromo hwemadzimai tisi tinodecida tisi tinotaura hanti Yo Jack asi pfungwa yacho wakutaura pamadzimai seko wakutaura pamadzimai seko varume hanzi musapindire nyaya dzevakadzi zviri sei na hanzi marume hamusi kudiwa pano nhasi zizi okay, so if you want to join the team, the Beat the Change team, it's very easy. To join the Beat the Change, you don't have to live in Mount Pleasant, you can live anywhere in the world. To join the Beat the Change team is easy. Go to Fadzai Mahere 2018 and send a message and click volunteer. Jess or Nyasha or Amanda will get in touch with you straight away. And then you can join the team. We've got volunteers all over the world, people working, people got fundraisers, we've got mobilizers, we've got people working with ideas. There's a lot of things going on. So if you want to volunteer for the Be the Change team, it's easy. Fadzai Mahere 2018 on Facebook and send a message, and then it's automated. We'll get all your details and someone will get back to you immediately. And you'll be able to become a volunteer on the team. You get included in the internal mails, and you'll be able to know when we need you. Be the Changes, obviously changing the meeting in the UK, in America, in Canada, in Australia. Because remember, it's not just about 2018; it's about 2023 and 2028. We're gonna have to change the look and face of Zimbabwean politics. So there's a lot of work for all of us to do as a generation. So we're not just Mount Pleasant office is our first seat. But hopefully the 2023 there's going to be many more. We need to keep working and keep growing as a team of young people to make the changes. So go to Fadzai Mahere 2018, click volunteer or click message, and immediately you'll get all the options. If you want to donate, if you want to be a volunteer, if you want to talk to somebody, all that is available on their Facebook page or their Facebook or their website. Fadzai Mahere. What is it? Fadzai 4MP. Fadzai number 4mp.com. So guys, I think my battery is dead. Honestly, I think I got 1%. So it's dead. So thank you guys for joining me. We'll see you guys later. If you're in Cape Town, blessed. That's even better because there's changelings in Joburg right now, and in Pietermaritzburg. So hopefully Cape Town, we also need people out there because we need to keep growing and keep mobilizing and getting together. Let's paint the whole world yellow, guys. Come on now. So thank you very much for joining me. You know who I am. I am the Tea Party General. Expect us.